Dinere yani diri mutuma nani Juani maranga asatafa na Juani maswa asatafa wakatashi sana shikunamira cheche pozo yani wa Afrika baka hayo kugoma mtoto na asishakata kwa tuma mkuru nomkazi wake kuzira muno babatiza masha andwe nomkazi wake nomwana kumana wake mkuru kuti basa rikwanire magari ramwari kutava nokubabatiza muchipose vakababatizwa muroma nomumethodist nomusalvation apo andwe amen ataenda nombaza mwana mukuru nari parushobora to amen namai mazvatano Mungu mzizi Afrika amen mzizi wari kudimburira zvakaitika isharo papadza kutsokoda maraka zvinono kusingapera zvakaitika zvakadaizvi mubhabhatidzi ari kutaurwa kwamarango anonzi Chiminya muRozvi aimirira umambo hwevaRozvi saka mukadzi wake akaita mimba ikatadza kubarwa kwe10 months ndobva aenda kunoteurirwa kuvaprofiti vekwaJohani Maranga ndobva uzoti aiwa chiripo ndechekuti kune munhu waMwari ari pachera sauta paita nyere zuru yataona ichiputsikira pachera sauta pagombo rechera sauta munhu uyu ndimwazha ukanamubhabhatidza iye manje achateurira mukadzi wako ubva abatsirwa saka ni Afrika yedu saka mudhuru uya akazoya nemukadzi wake uya aine mimba yanga ine 10 months isina kuzvarwa saka tazoenda kuJorodhani namudzidzisi naamai tabhabhatidzwa mudzidzisi ndo vakazoteurira mukadzi uya uyu ndobva atobva paJorodhani mimba yaakurwadza ndobva aenda pagundo ndobva azobatsirwa mwana womukomana kudzai Jehovha